ronda rakanga raronda risiri bunda, maronda chingobuda. But pesa pakumashure pesa apa ndaingonzwa mwiri wangu uchingopera simba. Saka maronda aya atanga gumbo iri manje riri kuraiti, rekutanga yanga riri kuruboshwe. Saka kubva ipapo gore razotevera racho iroro 2021 akaramba achingoita maronda manje maitiro acho akangoita pablisters. Apa paita blister rikaputika rochoita ronda. Ndaenda kuchipatara ndorapwa hazvipori. Saka kumhuri yeZimbabwe ndine chikumbiro chaicho chokuti denda ndawana vanogona kundibatsirawo nedambudziko rangu iri. Zvino ndongori munhu angogara, ndangovawo munhu anongopiwa chikafu ndakagara kuti ndikwanise kuti ndinde kumunda, ndinde kugadheni inobatsira dzimai, ndiri kutotadza. Simba racho handina. Kufamba kwacho kunondinetsa, ndinotofamba ndidonzwa netsvimbo. Dzimwe nguva ndinotoshaya kana simba rokumira. Ndikangogara pasi adzimai undotovafonera yangu ari kumunda, chimbodzokai ndoda kuenda kuchimbuzi muzondisimudza. Saka hama dzangu ndinokumbira rubatsiro kana pane vanogona kundipedzera dambudziko iri. Aiwa, ndingatende zvikuru nokuti upenyu hwacho hwakutonetsa. Zvino ndine mwana wechikoro handisati ndamubhadharira mari yacho handina, ari kudzingwa, ari kuita form 1. Saka ndinotenda kune avo vachandibatsira. Makadii sekuru? Ndinosimba wangu makadiwo henyu. Tiripo. Tiri kusangana zvekare nhasi uno tiri pasekuru Ndudzo. Tingade kudzokera kumashure zvishomanana muchitanga nekutaura kuti zita renyu ndimani kuti titaure nhoroondo yenyu yekurwara kwamakanga muchiita muupenyu hwenyu. Ndinotenda. Ini ndinoitwa Iteli Malombo. Ndobva kuBhoera, kudunhu raMambogwebu. Kurwara kwandakaita kubva 2020 ndakanga ndichimera maronda makumbo ese rekurudyi nerokuruboshwe pari pamusoro petsoka. Akambotanga achiita mapundu. Nobva zvabvapo nobva akuita atingati madubhwane. Saka madubhwane aya ndaivasiya akadaro ozoputika ega. Pochitanga kuchiita ronda manje rakakurisisa. Saka ndaona kuti zvanyanyisa nobva ndazoenda kuchipatara. Rakanga ragore rakapera 2023. Ndopandakanonzi ndine shuga, ndakanobatwa shuga. Ndomba ndatanga kupinda mishonga yeshuga yandandichimwa. Kuzodzimara ndazoona kuti maronda ari kuramba. Mapiritsi aya anenge asingawirirani neni nokuti hapana chakachinja. Ndopandakatanga kuchienda manje kuvanhu vaya vechipostori. Vachingoti anopora vachingomupa minamato. Hazvina kana zvazvakambondibatsira. Saka pamaronda ipapo ndaifunuka, ganda raioma iri ganda rekunze iri. Ndofunuka senyoka, ndavhunurwa. Toitawo kudhonza ndichibvisa maronda, ndichibvisa. Ganda rangu rosara rakatsvuka kunge senyoka yakavhunura. Rinenge raso smooth. Saka ndakagara kubva ipapo 2020 ipapo. Handina rimwe basa randaita, handaipinda mumunda. Madzimai vangu ndo vaenda nekamwana kedu kane 14 years. Pari zvino tovaenda munda, changu changu kugara. Handifambi nokuti kuchipatara ndakanzi haufaniri kupfeka bhutsu, unofanira kupfeka zvinhu zvinokupinza mhepo, ende usaende mune huswa unobayiwa. Hatisi kuda kuti udzimbirwe. Saka ndakaona kuti ndakunyanyisa kurwara zvino handisina kana simba kana kusimuka. Madzimai vangu nyange vari kumunda ndaita zvokutofona, chimboyambondisumudza vandibvise pandigere pane zuva, toendeswa pamvuri. Saka ndomararamiro andandiita makore esaya. Kuzodzimara gore rino ndazorifewa kuSlai Media Television. Ndakarifewa nehanzvadzi yangu imwe iri kuSouth Africa, mwana wamainini. Asati zivani. Ndakamona ari muchechi.
asi mukadzi mukuru ane mhuri ari kugara kuSouth Africa. Akangoona pagrupu refamily ndomba ndibata painbox zvanzi mukoma toda kukupai nhamba idzi mofonera vanhu ivava ende muchanointerviewa muchabuda pazvivhitivhiti imwe musatombonyara itai zvandenda kuti zvandakuudza izvozvo izvo musanyara. Saka ndo pandakazofonerai ndapiwa nhamba dzenyu ndomba ndatumira Maronda mukachanditi chiuya kuno mangwana 9 o'clock unokwanisa kuuya here ndanichangobva kumusha ndauya pasisi pachiyo. Saka sisongo wasipo ndakaona wasipo ndikati ina ndisina mari yekupfuura kuenda kuHarare ndangowana mari yekuya panapo kuti ndinoonekwa nadhokta kureview. Saka sisongo ndomba uya ndomba wanipa mari ndo pandakauya kuno ndomba tafonerana ndomba mazondipika kutown ndo pandakazoenda kustudio kwenyu ndo pamakandiinterviewa. Saka makauya neni kuno kwasekuru Ndudzo ndokugara vakandiudza kuti aiwa iwa uchadzokeri motosiya murume uyu kuno anogara kwe5 days tichimupa mishonga vakandiroera matara angu ese andakagutsikana zvinhu zvavakataura sekuru vachindibvunza zvinhu zvandakabvunzwa kuinterview kwenyu vandakauya navo vakatoseka kuti isusu vhidhiyo redu harisati ratombobuda sekuru zvinhu zvamuri kutaura nezvamuri kumubvunza ndo zvatatimubvunza ndo zvaataura chaizvo chaizvo. Saka sekuru vakati muzukuru hongu zvokuchipatara mba uchimwako mapiritsi ako eshuga aya asi ndiri kuona kuti inhuta chinhu chiya chinofamba chifukura pasi unochiziva. Ndikati vakati ndo zvandiri kuona hausi kuona kuti uri kupera simba Maronda hapori deno yanga iri shuga muzukuru ukadai makumbo uchinawo. Tikati sekuru ina handina hangu zvandinoziva imi ndimimuona zvandisingaoni. Saka ndomba ndapinda pamatreatments asekuru aya. Maronda ndakauya nawo pana parimwe ripapapa iri ndakatouya richivhinza ropa iri ronda iri risingatarisiki. Saka vakandipa mushonga the very day ndomba ndariisa nepapapa raoma iri raoma iri raityisa paionekwa kunge mabhonzo hameno chachiri chiine nandizivi rarakashama kubva panapa padizeni patsitsiri kunorova panapa richityisa. Saka ndomba natanga kuchizora mishonga yayo kusvika nhasi uno ndikakudzai kuti Maronda iyaya akandiporera zvokuti kana neni ndakarohwa nehana. Ati Maronda ndokuoma kwaari kuita akapora ezvo handina kana dambudziko randiri kuwana kunze kwedambudziko rokuti vada kuzondisukawo mudumbu nemumwe mitombo yavachazondipa asi pamaronda pandisina kana dambudziko. Imimi musati mauya kuno kwasekuru kuno makamboenda here kune kumwe muchida kurapwa kubva 2020 zviya hongu pane kumwe kwamakamboenda here kwakawandisa kudzeko kuhospital kwavakati imimi kune mune nhingirikini shuga ndakafamba kumapostori kun'anga ndokwandisina kukwanisa kuenda ndaingoenda kumapostori vaiti chii mapostori vaingoti shuga vaiti chii vaiti ndine shuga vaiti mune shuga uya wakabatwa nachiremba ndiyo shuga uinayo ramba uchimwa zvokuti ndakatewa inhuta havana zvese izvo hapana kana kanditaurira kusvika ndazosvika kuno kuimisa kaimpa makazonzwawo kuti inhuta musoro menyu hamuna kuita nharo here nasekuru ndakanzi ndine shuga iwawa kuti ndezvenhuta hamuna kuona sekunge vari kurasikira hachii zvina zvichachike kutaura ndakutara pfungwa dzamamuinadzo ipapo inini pfungwa dzangu dzakamhanyira kunhuta nokuti iri shuga ndine vanhu vaviri sofa vagurwa gumbo vari padhuze neni pandakagara pane murume nemukadzi akagurwa neshuga futi havasi vaviri vatatu. Wokutanga ndewegore rakapera paseri aisakura munda yanga iri nguva izhizha ndombanzwa seabayiwa chigunwe chikuru chekurudyi huku saka mbati ndabayiwa ndokuramba chingosakura ndabayiwa mangwana kwakumuka chigunwe chakatutuma kusvimba nobva murume wacho amumhanyisa kuchipatara murampinda kwamutare mukadzi yazwanzi shuga nobva togurwa agumbo riya mukadzi akatambura ndaimunzwira tsitsi asi ezvino akatengerwa artificial leg akutombofamba hake. Kozoita iye mumwe wacho wandaitomwa naye mapiritsi angasingaiti maronda sezvandinoita ini but akazongoita ronda kamwe chete akagurwa masvondo 3 apfuura
koita mukadzi uyu akagurwa svondo rapera inyaya yeshuga. Saka ngadai rikuratidza kuti panguva yese kubva 2020 iyo ngadai yanga iri shuga ngadai makatogurwa ndopane nyaya yenyu makumbo ese ungadai akatogurwa because ndaita both legs maronda dai ndakatogurwa ndinotori chirema. Saka inini ndakabhilivha dare rasekuru rakanditaurira izvozvo nokuti zvandainzwa kubayiwa kubva kumusana wanga usina simba ndichinzwa kunyenyenwa mupimbira just majera muna nyama but ndaitonzwa chinhu chiri kundinyenyena munhikirikiri mumongo. Saka izvo zvandichazvinzwa ndakuzvinzwa apo neapo zvese zvaindiruma muzviguno umu mese maronda aita pasi petsoka rambai makapasumudza papapa. Saka pamakauya panapa ronda iri riri pasi ronda iro riri pasi ro rakambva rangoporawo ndaisa mishonga yasekuru nanhasi handina asi kuti ndinozongoganda rinooma ndocheka nereza pese nepapa ndakacheka nereza acheka nereza pese apo. Saka izvo ranaka. Saka vakazonditi right apa pokutanga ndapaona papora kuti mushonga wangu unyatsoshanda chimbocheka nereza rite ronda harina mbonditorera kana 4 days ndakacheka nereza ndombonaisa mushonga uyo. Saka saka iye zvino haadambudziko. Panonguva mudumbu mangu pavari kuda kundipa mitombo yokuti ndinongofufutirwa chero nguva ndinongofufutirwa nyange ndikamwa mvura yakawanda tototanga kufufutirwa. Ndo zvinhu zvangondisarira chete pano pasekuru. Ende ndoda kukutenda imi veSky Media dema musirimi pamwe indi handisisina tariro ndaitofunga kuti gore rino kuti ringapere nemarwadziro andoita because ndandisingamborarika zvaitouya usiku ndainzwa kurwadziwa zvimwe zvokuti ndaita dzimai mama ndimbotora tambo yemombe yombondisungirira gumbo rangu mudenga nokuti handichakwanisi kana kuti ndidai riri kuramba. Saka adzimai vaitamburawo ndo vaitorwara kudarika ini. Saka vemedia ndinoti Mwari akuitirei zvakanaka. Vasekuru handidi navo hangu vasekuru handidi navo ndisekuru huchi chaiwo sekuru ndudzo ava ndinovatya ini. Aiwa deno chokwadi hama dzangu dzese dzinorwara chokwadi dzasvika nekunoku nokuti vamwe upenyu hunogurisirwa munzira unenge usingazivi. Fungai kuti Marare ndaipinda ndichazvinzwa paya paya nguva yega yega ndaigara ndiri Marare ndichitsvaga vanondibatsira ndichiri kufamba asi handambonzwa kunzi kuna sekuru ndudzo asi imi ndimi makazondizivisa kuti kuna sekuru ndudzo. Saka aiwa ndinopa kukutendai zvikuru deno Mwari vakuwedzerai makore mazhinji kwazvo kurarama muchibatsira ruzhinji rwenyu rwevanhu vari muno munyika kuti tipore. Panguva yamagara panapa imimi pane vanhu vauya vachizorapwa muri panapa pane mumwe here wamunoti imimi akauya nechirwere chakati chandakaona akaporera panapa kunyange zvavo vasina kubuda paTV tisingataure kana chokwadi? Aiwa varipo vakauya. Ndakauya inini Monday pakazouya vamwe mai vaiti vari based kuUK vanga vachitadza kudya vanga vasingakwanisi kana kudya chaiko vakatoramba tichipuwa sadza vakatoramba kuti ndoda mukaka nokuti ndaane so many days ndisingadyi. Zvanzaiwa tangai madya mutombo umba vadya mutombo wakaita zvokumanikidzira achiti mudumbu mava hamusi right vari kunzwa kurwadziwa miri wavo wese unorwadza vane mazuva. Saka mai ivavo vakagara panapa ndofunga kwemazuva 3 kana asiri 4 vakabva nemusi Friday vakazodischargewa nasekuru Friday. Ndobva kwauya murume nemukadzi vakabva kuBotswana same day vachitoti iwe murume ndowatakaona muchivhitivhiti iwe tikatoenda vanzi ronda rako riya rasei ndobva ndavaratidza vanzi iwe wakauya uchiti wakauya nemusi weMonday tikati ndozvazvavi. Saka murume airwara mukadzi airwara vachiti ndeke piri vachiuya pana vakamboya muna May. Saka vakabva panapa vagwinya vakutofamba panze apa vachitowaya panze apa vachitotsvaga zvokudya zvokumwa madhiringi. Saka kwozoita mumwe murume anoti anobva kuMhondoro but ndilecturer somewhere mudhorobha redu muno mudhuze muno aive nedambudziko rake. Ndakarara naye muse murume andinorara mangwana akamuka achigadzirwa chimuka achienda kubasa the following day. Saka tinofonera kuti ndabhusha mari iwe teedzera zvaunoudzwa nasekuru nokuti sekuru ine vakatotibata kuti hauchaendi kana 5 days dzako idzodzo hauchatomboiti uchatombogara panapa
ende chanengo yakadi 5 days akapfuura kare ezondane hazvisi zuva rangu rechi12 13 ndere 13 muripo pano ndere 13 mangwanoisa 14 saka iye zvinezvi kufamba kanjani aiwa ndinotowaya waya kutosvika mhemu magurusa ndatokanganwa kunonzi kwani sero ndakatonoswera ndiriko ikoko ndikatodzoka manheru ende panapa panowandwa aiwa zvava zviri pano nezuro ndakatotadza kubuda pagedhi vanhu vakagara pakati tingadisturbe vanhu ndakazoenda vahafuka ndokubuda aiwa panowandwa kunoko asekuru vari kubatsira tidi kunyepa aiwa chakanaka mukaka urungwi ende sekuru nerudo rwavo nemhuri yavo fungai kuti unongouya yangu wakarara kugogodzera uyai mudai chako isipo yako netauro rako rokubheza kumbeza unotofugawo unoda aiwa vari kubata vanhu zvakanaka aiwa ndinotoshuwira kuti dene vamwewo vaita sasekuru Ndudzo aiwa sekuru Ndudzo uchi aiwa ndinokutendai zvikuru vemedia nevemedia totenda uyezve maita follow up nerudo rwenyu aiwa ndinotenda musaitire inini ndega tinotenda ona sisi venyu vakakuonai vari kuSouth Africa vanonzani vanonzi patience ani handichadi kutaura sene vadzidzi penyu makaita basa makavaratidza kupi kuna kuSly Media vakazoonekwawo sekuru paSly Media aiwa tinotenda zvakare toda kuti ndiwedzere ndine muzukuru wangu ari kuUK akandifonera madeko achingondibvunza kuti makadii ndichimutaura kuti muzukuru zvawakaona maronda aya nezvandave zvinozvasiyana saka akati muri kupi ndikati ndiri kuzengeza 5 kwasekuru Ndudzo kwanza mukandibvunziriwo ngati muzukuru handingakubvunzira iwe ndokupa nhamba dzavo unogona kutaura navo paWhatsApp kana kuvafonera direct motaura mese zvikanzi alright sekuru saka achafona mangwana because ari pabasa anopinda night saka mangwana anenge ari off mangwana mandi zviyezve nehanzvadzi yangu iri kuchifu mai vake ndakatovaisira message kuti sisi chimboyai kuno ndichiri kuno mumbopindawo matara ana sekuru Ndudzo vari kuno saka vanga vati ndimbomirira mari dzemaloji avana vasati vandipa mari vanononoka kutambira saka mwana wacho unobva ndamuudza saka ndatovatumira mari vataure ngavacheke panengirikiri paWhatsApp saka mangwana vari kunotora mari vari kuuya pano saka ndinototi zvamakaita zvinototikoshera ende vanhu vazhinji vakutoziva vamwe vakatondiona iye ndamuti downloada paFacebook ndione ameno kana azviita saka aiwa tinokutendai veSly Media murambe makadaro nebasa renyu endere mberi nebasa renyu zvakanaka aiwa nekunditambira makanditambira zvakanaka sokwada ndamboona kambani yakadai uya utorwa nemotikari petro yenyu nanhakanasindira ndakabvisa wakunditsvagira nasekuru vanhu wakundiunza nemotikari yenyu mwari ngaawedzere pamakatapudza aiwa ndinotenda aiwa tinokutendai zvikuru